Pamtete makadi tiripo isu tiri kuona murikuita chirongwa chakanakisa zvikuru chehuku ichi chamungade kutiudzawo kuti chakanakira huku dzamuri kuita pachena dzichingofamba madiro chii? Ndizekuti kuti huku dzinofamba dzakasununguka plus dzinodya tunhu twakasiyana siyana. Baze tinoka tumasvosve tumajecha kuti huswa zvese dzichidya tuhuswa twakasiyana siyana. Saka hadzina mushonga wadzinopiwa dzinongodya zvinhu zvakaita zvakangosiyana siyana plus dziri free. Nenge dzingofamba saizvo dzingosika dzingotendera kudai so. Okay, saka imi mungati apa tiri kuona murudzi pachikafu tingati chikafu chamuri kupa ichi nezvachonhonga tingati susu chikafu chamunozopa chinge chiri chishoma here kozi dzichanhonga chimwe kana kuti mopa chakakwana asi dzichizonhonga zvimwe ngoitirawo chakakwana kunongera noga kuti dzangoitawo edition yadzo kuti dzikwanise kuwedzerawo hadzo but tinoita dzipa chikafu chakakwana. Okay. Tikaona kuti dzinoti kufarira twegreen tumatombo chichise huku dzingocha dzinoda kujobora. Saka imimi mungati huku idzi ndedzechi ndedze mazai kana ndedze mazai. Saka mungati pamazai adzinokandira dzinenge dzangokandira pese pese. Aiwa, nonokandira umu. Dzine padzokandira. Dzokandira mukatombo. Kana azoda kukandira inotokwira maradha achienda ayo maladha. Maradha ikwira kuenda kumaternity. Okay, dzoenda kumaternity dzeta mazai. Asi dzinongoitawo vanhu. Kuti kana nguva yakwana aenda kupi? Saka dzakaziva sei kuti ndokunokandirwa iko? Munodzitraina. Munotodzitraina. Mukaona dzakuda kugara pazviye. Ati munodzioda pekutanga. Wadza kuti mukasvika padzidzi kugara pasi kudai. Inoda kukanda. Mukaona dzakanda mazai dzikaita mazai crate 30. Mutora mazai aya moisa umo moisa tuhuswa. Maradha ikaona mazai bhaisa uko ndokuita sei? Unokandirwa bhaisa unokwira. Saka munotoitraina. Totodzitraina. Ainga zvakanaka. Dzitraina kuti ziziye kuti dzikwire uko. Okay. Saka hauzoshayiwo hako mashoma pasi. Dzinokandirwa. Dzinokuitawo vanhu vamwe vanosunungukira munzira. Ndizvozvo. Yoita emergency. Dzoenda kumaternity. Saka kana dzakukandira pese pese hadzizopwanyi here? Aiwa, hadzipwanyi. Sei dzisingapwanyi? Dzakapiswa muromo. Yeah, hadzina muromo so? Hadzina muromo, dzakatsva muromo. Dzese dzakapiswa muromo. Okay. Muromo yacho yakatogomara kudhara. Yeah, nditozviona. Dzakapiswa muromo dzisakwanise kurova mazai. Kumani ngadziweka dzimbodyoka. Pamaoko hadzidi. Asi nditoona haitomborina muromo iyi. Saka muromo munodumbura nei? Pozi ndirikonaka muromo wakatoita kuwe. Dzakatopiswa kudhara. Wanoita kupisa. Wanoita zvekupisa nechinhu chemagetsi kwese zvinhu zvakawanda. Kuitira kuti dzisapwanye mazai nedzo futi kurumana. Izvozvo chaizvo. Okay. Inga zvinhu zvakanaka izvi. Saka imimi pahuku idzi chinhu chamungati imimi chamofanirwa kuita kuti dzinge dzichikupai mazai akakwana akanaka chii kamanagement kamunoita kakasiyana nezvimwe chii chamunofanira kunge muchiita? Chikafu chadzinodya chikafu chakafanana neyellow maize, soya beans, nemozosanganiswa neconcentrate. Chikafu chadzinodya sausage kuti dziite mazai eyero. Uyoko hweyelo kuti zvatonhonga chingawedzera futi kuti yoko yacho inatsonaka. Zvinofana kuita edition kuchiboika. Chiboika dzinongodyawo dzinodya twakasiyana siyana. Idzo mukataura zai ramakutaura rechiboika rekumusha iri zai riya rinonaka. Kana iro ndo zvarakaita. Ini ndakambopuwa sadza nezai rimwe chete nawadzimba muto pamutoko apa. Takapuwa zisadza so nemazai mairi ari bhoito wakatora raweni rangu. Zvikanzi Craig ngatidye sadza. Takarirova sadza tikapedza ndine zai 1 iwo 1 tikapedza tikazonwa mvura ndakatoguta zvekutodzoka kumba. Nyaya handikanganwi nekuti ndakadya sadza nezai 1 zai ranga rakasimba rine munoziva zvezve zvokuti uri kudya chinhu chinonaka chinenge ndikati chiko kuda kumwisa mvura. Exactly. Saka ndakatoguta zai iroro kutaura chokwadi zai rekumusha nezai remusupermarket kwandiri zvakasiyana. Asi mukaona zai redzidzi zvakafanana nerekumusha. Saka yakaoma yakabatana kudai yoko yacho. Saka zvichireva kunhonga kwatinoita futi tunhu matombo tuhuswa twegreen tumbuyu tumawenzi chikafu anisa pakuita chikafu pakupwanya chikafu dzinononga dzicheketa pachisakafuriro paya vani madzi kuti bwezi dzine matombo futi apa saka dzinononga matombo futi pakucheketa futi chikafu chikaita choita seizi kupwanya. Ayo izvi ndazvifarira izvi. Saka tingati here imba
kana tichitarisa kuwaka imba yehuku handinoitwa zvidhina izvoswa fenzi iswa marata chichi tingati izvi zviri nyore here kutanga project iyi kana munhu afunga wakuda kutanga wega zvino inotangika here izvi zvinotangika uchinge waita mari zvinoda mari nokuti zvinoitika ndezvekuti handimoona kuti ngoro dzedu dzakadai so dzikarara umu paso pazara nhasi apa hadzichagara apa mangwana totofamba tichosaka muchifamba tichidambura kudai saka each and every day dzofanira kufamba todimbura 2 meters kumashure tobataganhura kuti dzadzokere kumadhokoro kuita chirwere apa muri kuitira kuti zvirwere zvisauye padzakara ndipapo ndikuona matoto mungatodamburira nepapo dzorarawapo chingotendera kudai chingotendera dzichingoitawo dzichitawo kusaidi okay plus ndiri kuona kuti nareba yekuti madhokoro muzotsvaira kudidi because madhokoro anenge atosara anomuona mese mumapaipi hamuna chinhu hamuna chinhu makanatsochena zvichireva izvo kutiwo futi pasi yamadhotoro paipa munhanti munofurira mombe zvakubatsirawo manyowa uswa hukura huri kukura iyo mombe yacho inodyawo kamadhotoro ehuku futi dzinowana chikafu futi nechapo ipapo saka tiri kuti susu tikabatanidza mombe nehuku tichidai zvinhu zveprojekti yakanaka iyoyo ndove dziya dzinowanawo tumakwenzi tukamufuya mundove futi dzidya futi dzichipara ndove yese mombe inodya ndove matoto ehuku huku dzodyawo ushamwari hwakanaka saka mvura yenyu munoiwana kupi mvura tinowana kumatiesa umu munoisa mvura munomu dzakuzomwa umu mapaipa ona mapaipa akaborwa ziwa dzimwe dzakawanda dzimwe dzimwani papa dzimwe dzimwani kuko mvura inotouya yega ine mudhiramu iyo ifurota yekuti kana mvura yazara inobva yavhara kuti isabude tiita sadza dhiramu iri youya nemupaipu ende kane mavhiri futi kanofamba izi kudhonza kekudhonza zvinhu zvenyu zvakadzidza kanita zvekudhonzwa ndiri kutoona kuti kana makufambawo distance refu mogona kudhonza netrakta mogokukapa but tractor iyi chinodhonzeka ichi adhonza pakanyanya kuremba ichi achireme achimborema ichi okay kana makudawo inyu zvetractor kwakudawo kwechi ndecheichi ndichospraya kugeza maningi kuseri kwamogeza maningi kunayo mishonga kuitira zvirwere tupembere nechichi mapedza kugeza mospraya tisa mvura mobva maisa mvura yachena isina zvirwere muri dzichengeta sevanhu imi asi mazai dzinodonhedza so far dzinedzi dzinogona kuti kusenza kuma 1000.2 1200 idzo dziri ngani pane izvo tine 1338 zipana saka 100 chete ndo dzinogona kutadza kwega inga saka dzinodonhedza 1200 dzinodonhedza ende kana tichitengeswa zairi wanja zvikuisa vanotengesa akodi nemaskero vanisa paskero aiwa kana imi zai rakazoiswa paskero rini akodi nekukura kwako kunya mumahomba anenge ari madhabho yoku mamwe madiki ndo matengesa mamedium nemasmall zai rakuiswa paskero anenge akasiyana kukura kwamamwe nemadhabho yoku chimwe plazika mambotaura kuti zai rekumusha rinorema yoku yacho saka uremu hweyoku huyaka ndo mune value yezai ende zai toziva isusu kuti mune mafats ari healthy mune mavitamins mune maminerals mune protein hanzi ukadya zai wadya chikafu chose chaunofungidzira zvese zviri papo saka repano mamboritesta zvakanyanya mukaritesta iri nerimwe riya ramutsauko munoonatsotaura mukabika aya yehudziyo nomuvharwa dzinogara dzakawanda dziya nedzidzi dzakasiyana because aya ane yoku yacho yakaita white ndiri kufunga kuti kunhonga chikafu kunopawo tichi ite but chimwe chinoitisa yoku kuti inatseta yellow lucenaria 1 zvegreen izvi mukatora zvimavegetables mukakandeka nhonga zviswa mukaisa zviluseni inoita futi kuti yoku ite right saka yellow maize yes ndobvuma but pane tumwewo futi tunopa kuti tiite yellow tiri kunhongwa atoziva kuti no this is nice
Yeah, zvinhu zvinofadza kuona kuti project yakadai ichinatsobudirira ichienda mberi yakabatana huku nemombe ichitipa mazai akanaka ekuti anotengeswa achishandiswa scale zviya zvekuti unatsowana mari yako ndo business kana ndikuri my business ini kana ndakuisa zai pascale ndamubusiness nokuti ndiri kuziva kuti chikafu changu chaita apa mvura yangu vanhu vari kushanda ipapo zvese mari yangu iri kuita sei iri kudzoka aiwa no zvonakidza saka panapa mune muchishanda munoita mega ndezvemurungu toshandira alright ndaona pane mayouth ari panapa chichamurutarisira pamayouth enyaya hamuna wayi ndozva ndimika senior kamuri kuvatraina ka chamuri kuvatraina chisa senior zvisati wakagonawo tikaitawo mari yedu tokwana kutotanga kuitawo project yedu takadaro maakutaura manje motanga uchi maprojectito zvako po zviri nyore kangowana mari chete yekuitawo izvo zvida mari yekuti project yekudhonza ndo chinhu chikuru nezvimazingi zvacho zvimba izvi alright wana nemari yacho kuzipota uchikwanisa kutenga chikafu mangoita kahwani kuda kuti kumberi zvakuzviita zvega aiwa no zvakanaka no ndatenda zvikuru Takunda tiri kuona kuti muri kuita basa rakanakisa zvikuru panapa rekuchengeta huku dzemazai idzi and pane zvauri kuita uri kuona ngatiti ibusiness rako iwewe uri kuona rine musoro here business iri ibusiness rine musoro zvekutodaro because rinounza mari every day but kuunza mari nekuita profit zvasiyana kapa zvasiyana saka iwe uri kuona riri richikupa profit ndikuona richinipa profit because mazaya anoitwa everyday futi unotengesa futi everyday saka everyday nyange ukawana kaprofit kadiki but still uri ukaona ine short time padiki akasi kuzoita seazorebeza kuti mari yacho kana iri profit unogona kuiona after week mari iri kuwanika everyday saka ne profit saka panapa watone experience yakakwana here kuti project watogona kuirana wega ndatone experience pazviri but nyangoto kana uchiri kushanda unenge uchimborezawo mari kuti zvikazoitawo uzotangawo zvako wabata pana asingafungidziri ina achifunga kuti zvimwe uchangoritaira uchishanda kaini uri kuchengeta mari yekuti kana yakwana waita sei wotangawo zvako aiwa zvinhu zvinonakidza zvikuru ukaona munhu ane pfungwa idzodzo kuratidza kuti pfungwa dzake kwaakananga kwakaita sei kwakanaka kwakajeka asi iwewe semuyouth ndiri kuona uri mufana stereke uri muyouth akanatsokwana chaiye uri kufunga kuti izvi pane basa rauri kuita zviri kubatsira pachii pane izvi zvandiri kuita izvi chekutotanga kutouya kubasa kwandiri uno kwakanakira kuti zvonzvo ukaswera uri kumaraini kana kuti ukaswerawo nevamwe vanhu usina zvauri kuita kumaraini usingaende kubasa zvinozokulidha kuti uzotanga kutora zvinodhaka muri kumaraini kana kuzobatwa wakuita dzimwewo mhosva dzisinei nechiita neupenyu hwako wazopedzisira wakupinda mumahwani but ukauya kunoku uchispenda nguva yako zhinji uri pabasa nguva yemadrugs nguva yekunetsera nevanhu unogona kuita sei kuishaya uchingoenda hako kumba manheru saka ndikuona kunge zvakanaka stereke mulife mako aiwa zvinhu zvinofadza zvikuru saka kune mamwe mayouth uda kuti chiwe ungati chii kune vamwe vechifana wariko kunze uko kune vamwe vafana vari kunze uko ndoda kungoti chekutanga kuzvishandira munhu pache zvako especially uri uchitanga this age zvakangonaka pakuti unopfurwa nenyaya iyoyo yemadrugs yandachambotaura iyo hauzowane nguva yekuita sei yekuita madrugs zvakanyanya 2 ukatanga kushanda uri zera iyi paunozowana mamwe mabasa unenge waonoti kuti kumwe to experience pane zvekuzotanga kushanda kana wakura waine age yayo unokurumidza kuita sei kuneta plus kana wakadai so uchine zera rakadai so ukatanga kushanda usina mukadzi unogona kutanga zvimwe zvinhu zvako kana kuunganidzwa kamari kako bhos unenge usina maresponsibilities akawanda
saka una mukadzi saka iwe usanwa doro kuita zvese izvo uri kutozviitira kwega pasina unzi baba mwana toda shuga baba mwana baba kungozvifungira ndotoronga upenyu hwako inoka mufana ndafarira pfungwa dzako ndafarira focus yaunayo because wakatarisa mberi hauna kutarisa pari zvino chete wakatarisa uri kushanda asi kushanda kwauri kuita wandiudza kuti wadzidza zvoreva kuti pano pabasa asi wakapinda basa uchizova kuti ndoda kudzidza ende wadzidza zvekuti wakwana chasara kutsvaga mari yekuti utange zvako uyezve uri natsoziva kuti uri kushandirei uyezve uri natsoziva kuti ukava committed hauzoitiwo zvinhu zvakashata zvinhu zvemadrugs zvinhu zvemisikanzwa zvinhu zvinokupinza munyatwa upenyu hwako unogara uri clean uri safe uri focused aiwa no zvinhu zvinofadza kuramba wakadaro ende tichida kuti kwamunosanganawo nemamwe mayuth kwamunoenda kubhora kwamunoenda kuchechi ngawazive zvauri kuita ngawazive focus yako kuitira kuti wamwe watiwo ndoda kukopawo nditeedzerewo zvaari kuita sei zvaari kuita kana uchifamba gwari rakanaka wamwe wanokuteera mugwari rakanaka iroro well done and keep it up aiwa maita basa all right